Mukuchingamidza kwatiri kuita pano paZim News Beat TV Zita ndinonzi Elizabeth Nyekuti. Akukuramba tichikutendai netsigiro yese yamuri kutipa, tikuona muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba muchikomenda zvakare. Muzuva ranhasi tambobuda takananga kunzvimbo yeBhindura Prison uku kwatati aiwa regai timbonopedzawo nguva dzedu timbotandarawo nevadikani vedu, hama dzedu dzinenge dzichirarama dziri muusungwa kuti chii chinenge chakaita kuti vazopedzisira vasvika munzvimbo yejeri. Nhasi uno pandakagara panapa ndakagara namukoma vanonzi ivo vaMotsi. Rega tinzwe kuti mhosva yerobhari inonzi iyo aiwa paAmnesty aikodzere kubuda, asi ivo vawanikwa vachiita mhosva huru yakadai. VaMotsi makadi? Tiripo makadi. Makasara sei neAmnesty? Amnesty yakati marobhari asokwana ndonge tisina kukwanisa zvaidiwa paAmnesty, ndosaka ndakasara. Okay, asinoemba kuti inoteera Amnesty munogona kuwanawo mane zvikwanisiro handiti? Next month ndautenda panze. Mukutenda panze? Rega titangire pakuparwa kwemhosva muchipinda pagedhi reBhindura iro prison, kuti chii chakaita kuti muzopedzisira masvika muno munzvimbo ino? Chokwadi ndatenda hangu. Chakaitika ndofunga ndiri kumusha kusenda Aubets. Ndiri kumusha kusenda Aubets ndatobva kumandarweni kuna mukaradzi. Ndine mudzimai wangu mbawo. Saka chakaitika ndechekuti pane munhu ari kunzi akanokwira mota achibva kuSentinary akanoburuka pa10 of eMuzarabani nesenda Aubets. Saka munhu uye akandofananidza inini nemumwe munhu apo ndisirini pamhosva iyoyi. Zvechokwadi kumashure kwese ndaipara mhosva, but ndakazonofananidzwa pamhosva iyoyi ndisina kupara mhosva iyi. Ati mazona. Then ndadazvadaro macomplainant vakanodipota nyaya kupolisi. Ndipo kanodedzwa driver anga ine mota akatakura vanhu ava vari kunzi vakabirwa vaya. Driver yendo vanonongedza zvishwa zvakanza ndiye chakanisa motsa akaita sei wandakatakura nemota. Ndikati pakatakura nemota nguvai, bvunza ika mudzimai wangu ndandiri pamba ine zuro manheru. Ati mazona. Mudzimai wangu ari kumubvunza kuti aduswa munhu anga ari pamba. Zvokuti kana mapurisa pavakanotora mastatement, mudzimai wangu tamurekodha statement avanokwanisa kumurekodha statement. Ndakangonza aiwa uye ajara kugara mujeri, ngaende kujeri. Zvishwa ndakanosvika pakuzonosvika paremand paMandaroen prison. Ndagara paremand 6 months. Ndagara 6 months ndichitoramba mhosva. Kwakadedzwa mawitness, musikana unzi Lolifa tengesa mbawa pana itinwa doro musiwo. Musikana uya akasvikawo anakwanisa kupa umbo wakazara mudare. Ati mazona sezvo munhu aingopuwa matipo ofune polisi kuti iwe ndanomuroverera munhu aite sei apinde mukati. Then zvadaro ndakazonotongwa ini 3 years kugara mujeri. Ati mazona saka 3 years dziyedza ndatongwa kudaro. Mai vangu vakasvika pakutofa ndiri mukati mejeri. Zvokutoti guva rawo pari zvino ndisutombozoti riri papi. Nemhosva mudzimai wangu akasvika pakutenda izvezvi. Ndisingatozivi kuti saka inini hangu zvamai banje ndikutoti ndakabuda hangu jeri irori. Ndandode dzimwe pfungwa according na driver akandisungisa inini anondisabawo. Ndandode pfungwa dzimwe dzisina kutombomira zvakanaka pamusoro pake, but ndikutoona kuti maofficers edeveri apo panapo vari kutitora vachiti rehabilitate kudai nokudai kuti aiwa zvakaipa imisiya taise chisiyana nazvo. Saka so far good ndiri munhu akwanisa kumuregerera ndiri mukati mejeri kuti kana chinge ndabuda iyewo takasangana ngatikwatisane. Iye achita zvanenge achita ndichita zvanenge ndichiita. Andi mazona. Ndofunga ndo mashoko andinawo. Muri Zimbabwe muri kungoona kuti ukaona murume mukuru ajinga masodzi mumaziso kuratidza kuti zvinhu zvinenge zvakaoma. Ndinoda kudzokera ipapo baba panyaya yekuti mapurisa anakupa mudzimai wenyu nguva yekutsanangura. Haisi nyaya yekuti here vakangoti murume uyu since kasiri kekutanga kupinda munyaya idzi. Dzimwe nyaya dzamaimbopara kumashure dzati dzerobhari here kana kuti dzimwe nyayawo? Ndinambobvira ndambopara mhosva yakafanana nerobhari kumashure. Mhosva ndofunga yandakapindira mukati pekutanga 2013 yanga iri mhosva yemombe. Pane bhucha rataisapura nyama kuMandaroen. Then ndobva tazosungwa taurayira mombe papolisi paMandaroen. Then mhosva yechi2 ngatimirei pamhosva yekutanga. Mombe iyi makaiba here? Zvakafamba sei kuti muzosvika pakunoivhira pamapurisa? Chii chakaitika? Chakaitika ndechekuti nini mombe iyi zvechokwadi takaiba. Taba mombe iyi ndobva tanoivhira papolisi tichiti hatikwanisi kuonekwa because padhuze nepolisi. Tanovhiya mombe yaya nyama ndobva tatransporta nyama tasvika pabhucha. Saka nyama takazobatwa nyama yato yemubhucha. Nyama iri mubhucha papa ndo patakazosungwa sebva taenda kujeri tatongwa 9 years. Makaiba sei mombe iyi? Mombe iyi takanoitora kumafuro kwa dzanga dzichinofura. Ndo patakanotora mombe usiku, yanga iri nguva yekusairwa kwemombe. Patangonotora mombe koko usiku ndo patanoiuraya manheru yacho iwayo.
chakaita kuti mutange mimi kuzofunga pfungwa dzekuti aiwa chatinofunga kuti chingatipe mari kukurarama kwatingaite stock theft chakanga chaitika mupenyu wenyu? Nawe yaitika ndiye kuti mabasa chaicho nokushayiwa nokuperirwa nepfungwa zvakare ndizvo zvakakonzeresa kuti ndifunge pfungwa dzakadaro. Ichokwadi. Saka muchikwata umu tinoziva kuti kuvhiya mombe akuvhiyiwe nemunhu mumwe chete aisi mbudzi. Imi makanga muri vangani pagroup iri? Tanga tiripo 3 kudaro. Ndofunga vamwe vangu inini vakaita maappeal takuchikuru maximum vakaenda panze. Alphonse Chimasha naTinashe Chimasha vaenda panze vakomana vaya ndofunga ndakasara inini mukati ndakapika jeri rangu ndakazopedza 2018 ndakaenda panze. Kubva 2018 andabva ndazombopara futi zvakare mhosva ndobva ndazosungwa 2021 ipapa nemhosva iyo yekuzopuhwa because ndada kuzviitira zvinhu zvangu ndiri panze. Ichokwadi. Tanzwa yekuba kwemombe mukanovhira pa police station yechipiri mhosva yakanga iri? Yanga iri yechikorokoza. Ndakabatwa tichikorokoza panzvimbo isingatenderwi kuna mukaradzi. Pandakazouya kuzopika jeri futi 2 years panapa ndakanopedza. Muchidzokera kunze tinoziva kuti munenge masiya mapa vana sekuru nambuya vamunogara nawo pano mashoko ekuti aiwa inini ndikange ndabuda jeri handidzoke zvakare. Zvino makaenda mukadzoka kechipiri iko zvino madzoka zvakare kechitatu. Vana mbuya nana sekuru muchidzoka vari kukugamuchirai sei? Vanosvika panguva yekunatsoona kuti ivo vanenge vakutotinyarira isu vazukuru vavo sezvo vanenge vachitombotikansera vachituruudza kuti nana sekuru kuti koimi vazukuru kuti tonge chimbogara nemi pasi tichionesana nemi mashoko ko chirudzi chamakuita kuti kudzoka pano pajeri ndipo pamba penyu here panapa ati mazona. Saka isusu manje hatisi kukwanisa kuzonzwisa mashoko avanenge vachitaura uyezve dzimwe mhosva tosvika panze tobva tachita reforma hatichaita chimhosva nekuda kweprevious yekunzi akambopara mhosva kumashure. Mumwe munhu anogona kushandisa advantage unopara mhosva wobva wanzi ndimotsi apara mhosva iyi polisi yo yaita investigations yayo kandi wosiwa ku CID wotanga kutorohwa nemhosva yawasingaziye kusvika kwatitwa advocate magistrate chingosvika pakoti chingonzi akambobva panapa futi gore rakati munhu wakutotongwa jeri. Amene vanoshandisa pakoti vanoti through experience yawo magistrate wobva watotongwa usina kana mhosva yakapara. Ndofunga ndomazvira ndoteti. Tichidzokera zvakare panyaya yekuti makanongedzwa kunzi ivava vamotsi ava ndivo vane chekuita panyaya yerobha riri kutaurwa iyi. Makanzwa sei imi muchifananidzwa nemunhu asiriri? Panguva iyoyo ndakanzwa kugumbuka. Ndakati zvichokwadi pfungwa dzangu koma ndakabva ndatsongoona jeri kuti ndatoye jeri futi zvakare here. Ndada kundipomera munhu ndiende kujeri. Ndakabva ndanzwa kugumbuka kusina kumira zvakanaka. Zvokutoti kana paisi panoenda kana mukoti chamuchitaura namajistri pfungwa dzangu dzisitori panzvimbo. Kusvika ndazongotongwa jeri ndauya pano ndobva ndazochinjwawo pano ndikaenda kuHarare Central ndobva ndazodzoka zvakare pano sezvo ndakupedza jeri. Musi wa 9 July ipapa ndichikwanisa kuendawo panze kusangana nehama neshamwari. Muchinzwa imimi pafirst mhosva yakaita kuti mupinde mujeri. Muchinzwa imimi kuti vamotsi takupai makore aya kana kutoti makore 2 kana kuti makore 3 enyaya yamakapara. Makanzwa sei? Ipapo nguva idzodzo magistrate yacho takupai makore 3. Panguva iyo pfungwa dzakandipinda ndakatombopindwa nepfungwa dzisina kumira zvakanaka zvakare mudare imomo. Because sezvo mhosva iyi ndanga ndisina kuipara. Ndakatombopindwa nepfungwa dzekuda yekutanga yemombe yaya. Iya pandakatongwa 9 years ndakatongoyepira because ndozva zviripo because ndandaba mombe yemunhu. Maitoziva zvenyu kuti mhosva ndakaita? Chokwadi. Maiziva here manje environment yekwamuri kuenda kuti kujeri kwakaita sei? Sekunzwa kwamunenge muchiita kase munhu akutanga kumupinda mujeri. Vana baba vedu nana sekuru kudzimba kwavanenge vachiti iwe kujeri unyatso kuziva here vasati vaziva kuti aiwa jeri iko zvino rakunzi rehabilitation kunokoreitwa kwevanhu correctional service yasiyana nemajeri ekare aya taiziva kuti kujeri kana zuva hurioni. Ndizvo here zvamaifunga muri ipapo mapiwa 9 years kana maingofara kuti arege ndinonozvionera ikoko? Patakapiwa 9 years izvi ndofunga ndabuda mukoti ndaenda mukaseo katinogara tichimirira kuti ndakuenda kujeri. Ndakagara pakona so ndakatanga kufunga ndakati vakoma ndakuenda kujeri. Kujeri vakuru vekudhara nasekuru vedu vaisungwa vaitaura kuti vanhu ukaenda kujeri unopiwa sadza nesimende unobaiwa mainjection kana wakubuda jeri unosvika panze hauzorarama upenyu hwakanaka unosvika unofa. Saka dziko ndidzo pfungwa dzakatanga kundipinda idzodzo but nini ndega ndapanapa manje ndakatoona kuti pajeri pacho ko vasungwa vazhinji vari kungobuda hapana kudedzwa kuchipatara unobaiwa injection. Inga sadza ratiri kungodya ringori rimwe chete hapana kana sadza nesimende ratiri kudya panapa. Handi mazoona. Ndofunga ndomashoko andituku andingangotaura iwaya. Imi muchizosvika panapa muchiona sadza racho harina simende ndizvo here zvimwe zviri kuzoita kuti murambe mhosva dzicho muchinoita sei muchingoramba muchingodzoka zvakare? Izvo zvazvo idza mhosva dzekutopomerwa hayasi maplanned issue yekuti ndikapulana kunopara mhosva imhosva yekutongopomerwa according neprevious yekudhara ndiyo yandangoshandisirwa zvokutoti ndisingatoda kudzoka pano zvokutoti panapa ndakatomaka musha unowu. Zvokutoti chipo chekutoti zvokutoti ndikutoshaya kuti ndodii
kana mu area mandu kutogara chamwe kutogara kuti akatobuda jeri ndotongobva hangu ndoenda ndoenda kunogara kana somewhere mu area imomo zvakare vanhu vari kukugamuchirai sei muchinge madzoka kumajeri muchidzokera futi munharaunda mamunenge makaparira mhosva idzodzo zvingava makaparira kumaundaro muchigara kana kushamba asi vanhu vanenge vachitoziva kuti aiwa ava ndavamotsi vakanga vari kujeri makore 3 apfuura vari kuno kugamuchirai sei vanhu vekucommunity chinoitika ndechekuti tasvika mucommunity memo yaka vanhu vanotigamuchira mune zvakanaka sezvo vachiziva kuti vanhu vanenge vachirehabilitatwa nemaofficers verehab vanotigamuchira mune zvakanaka then tisinawo zvikwanisiro kuno mwana kana kuti kubatsirawo ndoda kumbopindawo munda mangu da kurima ndamombe shava mombe dzangu dzakafa ndiri kujeri ari kana kuti kubatsirawo nemombe otopinda munda mako otocheka maraini otanga kuti tasei kutorima zvokutoti vanhu vomuraini awa ndione vangaite problem nesu vanhu vanokabva mumajeri vanhu vanotigamuchira mune zvakanaka ichokwadi. Imi mani makore mangani ekuberekwa? Makore andina ekuberekwa nane 49 years. Yes. Tatarisa makore enyu zvinoreva kuti iko zvino chamakungoda ndechekunogara enyu kumba muchitamba nevazukuru kana muchitamba nevana iko zvinonadzwa muchiti mimi mudzimai wenyu akatosvika pakuenda. Chakaita kuti aende inyaya kuti baba arongoramba vachingodzokera kujeri here kana kuti zvimwe zvinhu zvakasara zvichiitika makunoko? Chakaitika kuti mukadzimai wangu aende nhau hama dzangu dzandogarisana nadzo mukati memusha according nekuberekwa kwatakaitwa mudumbu ramai ndo zvakakonzera kuti mukadzimai wangu aende zvokuti ndongakwanisa hangu zvitsanangura panapa. Munokwanisa kuzvitsanangura because da kuona kuti chakaita kuti mudzimai akwanise kuzoenda chii? Chakaitika ndichokuti mbabedu isu tichiberekwa isusu inini ndakaberekwa ndiri 1 mukomana then mai vangu ndobva vazororwa nomumwe murume varorwa nomumwe murume vakazoberekwawo vanasikana vanokwana kuita 2 then vanasikana vaya ndofunga mudhara vakazotsvaga stand stepfather ivavo vakazotsvaga stand kwamari vanyika kwachisanzu kusenda ubetsi saka pastand iya yamanje rugare chari kuti ndikwanise kugara ipapo handina rugare rwakasununguka nekuda kwokuti hanzvadzi dzangu ini ndidzei dzichitondikamura kunzi iwewe stand ino yakatsvagwa nababa wedu saka iwe haufanira kungochigara pano saka iwewe hapana chako papi pano saka iwewe chitotsvaga kuita sei kokunogara saka zvokuti pandakatosungwa ipapa ndaitoroja kutownship ndine mudzimai wangu saka mudzimai akazoona kuti sofa kuti hapana chandichagarira because kumba kwacho ine hama dzake havawirirani ndehanzvadzi yangu nedzamaisharo nogara kuharare uko atitowirirana zvamuchosi zvokuti wakatomufonera nefoni nehamba dzepanapa idzi dzejeri andokata foni kana kuti rafura magati jeri maofficers edu aya andimazviona saka ndapana kuti ndege ndisiyane naye hanzvadzi yangu andingetomenge ndowirirana naye ndiyo iri kumusha wacho anonzamaiteki ndiyo hanzvadzi wandosiyira wacho ndiyo wandotomboti wirirane naye mukugara saka ari kumboya ere uzokuona mudzimai wenyu? Akapedzisira kuya ndiri kumandarweni mazumaratidza ndatotongwa ndipo akapedzisira kuya kumandarweni zvokuti kubva ipapo nanhasi handina munhu atauya kuzondiona kujeri ndikutongorarama tichongobatsirwa nemaofficers iwaya nevamwe vasungwa tinawo mukati. Even maiteki vacho havasitomboyo? Akatoomerwa zvokutoti zvinhu zvacho zvatotomira zvakanaka haakwanisi kuwana mari yekuti angauye kunozondiona. Amai asi vaimboya here vasati vashaika? Mai vasati vashaika vaimundishanyira vaiuya kuzondishanyira pafirst jeri randakambotonga vaiuya. Tinoziva kuti munhu kana uchinge wanyeberwa sezvekutaura kwamaita kuti mhosva yamuna kuipara zviro kwazvo wanyeperwa yoonekwa nechigumbu uchingopinda kuti pandinobuda tinoonana chete pandinodzoka kunze ikoko. Pazvese izvi zvaitika kugara kwese kwamaita 3 years mujeri nemhosva yamuri kuti mimi hamuna kupara, mashoko enyu kune munhu akakupinzai muno munde kuti kudii? Mashoko yangu yandiri kunosiya inini ndichiisa pamberi paMwari kuna ivo vanonzi vasabawo ndiri kuvasiyira shoko rokuti Mwari ngavangovakomborerawo mukurarama uyezve patinosangana tisawane chigumbu kana kuridzirana tsama kana kusvipirana mate pasi tongomhoresana tichingokwazisana sekugara patagara tichingoita nguva dzese naivo neni. Vari kuti kupara kwemhosva itoziva kuti panoitwa robhari vanhu vanenge vaine matemo chaiwo, pfuti, mapanga, vanenge vaine zvinhu zvakasiyana siyana. Munhu anenge achirobwa uyu anenge aine zvinhu zvatingati zvaanenge achichengetedza seupfumi hwemusha wake. Vanga vakati vane chii pavakanga vari kudare kana kuti kumapurisa kwamakaenda vakati varobwa chii? Chakaitika ndechekuti vasikana vakati vanzi vakabirwa mari inokwana kuita $380 nefoni awe yavakabirwa adzi nebhegi ranga rine clothes mbatya dzavo dzokupfeka. Ndo zvinhu zvavainzi vakabirwa vapi ipapo ndo manzwira ndakaita mudare zvichiverengwa mudare zvainzi zvakabirwa vapi vasikana ivavo. Then zvadaro mapurisa pavakazoenda kumba kwangu inini vakanotora bhotomu rangu ranga riri mumba
rakazonoshandiswa seumbowo mudare bottom randane nguwa ndisingaripfeke rakabvaruka pakati pamakumbo pana parakatsemuka pana rakatsemurwa domwe musikana anonzi Rodha wandaiwirirana naye so saka takanesana pabhawa ndobva atsemura abata bottom rangu ndobva rabvaruka saka then zvadaro mapurisa akazotora bottom iro vakarishandisa seumbowo kupi kudare kunzi bottom ndo ranga akapfeka pakaparwa mhosva meja sina vangoti asi zvari kuti bottom nderake ndo bottom rakaita sei rakaparwa zvekuti vasikana veve vakatozosimbiswa mudare vachiti zvechokwadi ndo bottom ranga akapfeka pakaparwa mhosva moreover bottom iro ndatori nenguva ndisingaripfeki icho ndo zvandotoziva izvozvo semunhu ane nguva kana kuti ane macases matatu achidzoka zvakare pajeri ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvamadzidza zviri kudzidziswa vanhu kungava kurima mamwe maprojects anoitwa panapa ndezvipi mimi zvamadzidza vamutsi zvinhu zvandadzidza pajeri ndisofa good ndakadzidza kusona kuziva kuti jira rehembe rinochekwa sei kuti hembe inostatwa sei kuti ustate kuti hembe ndakadzidziswawo through kungofunga kuti ndende kutailors kuenda vamwe ndiri kuHarare ndakadzidza kusona then ndobva ndadzidzawo project kuchengeta huku nguruve ndozvinhu zvandakakwanisa kudzidzawo kutoti izvezvi ndototi kana Mwari andikomborera ndabudawo panze ndakakwanisa kuwanawo munhu andipawo project kana kundiwanirawo kana mushini zvawo kuti ndikwanise kusona ndokwanisa hangu kuchengeta nguruve kana huku ndiri panze ndo mashoko andotaura iwayo. Muri panze maita basa ri panze ndaita chikorokoza ndo chandairarama nacho panze taimwe ndogwejawo munana mukaradzi mchiwanza kuti kwabuda mari kwakati ndikwatairend ita chikorokoza ndiriko toziva kuti kuchikorokoza kunoitwa mabasa akasiyana-siyana ende vanhu vanofurirana zvakasiyana-siyana ikoko kune vaya vanonzi mashurugwi vanowanika zvakare kumakorokoza uko ende vanhu vanotaura zvakawanda-wanda kuti aiwa kana uri mukorokoza hatizive kuti izvi zvinonyatsoitika vamwe vanobva vati kana uri mukorokoza unongochingofunga kutorera vamwe unongochingofunga kuti iwo mari ngaive yako chete ichokwadi here vamutsi zvezve hazviwanzoitika kazhinji according nekuti zvezvi zvinowanzoitwa nevanhu vanouya vachibva somewhere vakanzwa kuti kwakati kwabuda mari ndo vanhu vanosvika vachita sei vachita chibhinya kupi kumakomba but vanhu vagara vari mumakomba zvakaita sekuti kunana mukaradzi hakuna mashurugwi vanouya vachiti iwo vakuda kurobha matombo kana kutora matombo yacherwa kuna mukaradzi because mukaradzi kana vakangozwa kuti munhu wemuchurugwi haurarame 2 minutes imo munenge watodzingwa watobva watoenda kwaunogara kwaunenge wabva zvokutoti imomo kuti tinofurirana kuti ngatibe zvinhu zvevanhu kana ngatite izvi nekuti bhande raponda hakuna zvinhu zvakadaro tingatorarama kana kuti mwedzi wese kana 2 months tidya machangizi nekabhichi isina mafuta tichitomirira kuti masembozi edu ebhande yaite sei yakwire ndo mararamiro ataita tiri kuna mukaradzi chokwadi saka imimi mukutarisira here kuti mukabuda muchanotsvaga mudzimai wenyu kuti ari kupi moenderera mberi neupenyu wenyu ndo chokwadi zvokutoti handisi kutoziva kana midziyo yangu chaiyo kuti ndizive kuti sofa good iri papi kana kuti akatengesa here zvese akaenda kana kuti zvakachengeteswa papi sofa good nditori nowe handisi kutomboziva kuti zvakamira sei panze pacho kana ndotangira papi handisi kuziva kuti hanzvadzi yangu yakazouyiwa here iyoyo kuti zevha vamaiteki kuti vakatora zvinhu zvangu kanochengeta kumusha handizive kana kuti zvakangobviswa nalandlord zvakasiwa panze zvakanewa nemvura handichatombozive saka ndotarisire kuti kana ndichinge ndabuda kana anga ari kumusha kwawo kuhoya ndogona kumutera kuchimutanda ikoko ndonomutora tichitaurirana tichiziva kuti zvinhu zvakamira sei because nomukadzi handisina na problem naye ichokwadi tobvunza kuti ko zvinhu zvinozotsakatika sei kwamakarorera hamukuzive here munongoenda kama unotarisa kuti mudzimai haako here kumba kwenyu kuna naatezva ipapo ndo pandakatosimbisawo kuti kana ndichinge ndabuda ndoda kutonanga kwana atezvara kwachiko kunotsvaga mudzimai tichinzwa kuti zvinhu zvakamira sei zvikufamba sei then toona kuti tikwanisa here kudzokera kumusha toona kuti tinotsvaga pedu pekuti tigare pakasununguka mashoko enyu kuna nambuya nanasekuru vari kuchengetai panapa ndeyekuti kudii inini mambuya nemasekuru ekutichengeta panapa ndinovatenda nemagariro atinoita zvedu mukati menzvimbo yetorongo kudai sofa good ndikunatsoona kana nekacorrectional service katinako sofa good zvinhu zviri kuendeka zviri kufambika zvokutoti dambudziko charo hapana kana ndichiti dambudziko hapana handisi kukurudzira kuti vana vari panze kana kuti vakomana vari panze ngavadzoke kujeri kana kuti ngavapate mhosva panze vadzoke kujeri ndiri kuti pamararamiro atiri kuita zvedu sofa good zvinhu zviri right zviri mupipeline saka pamunenge muchimbotaurirana henyu nemabhururu makagara mukati umu dzingava nguva dzekutandara dzedzi ndedzipi ndeipi kurudziro yamunenge muchimbopanana zvenyu makagara mumajeri muno chinondinetsa tiri mukati takagara mukati umu kune vamwewo nhubu dzirimo mukati umu hadzirambiki zvokutoti unotonzwa mumwe achitoti ndakatobuda ndiri target pakati ndikatobuda ndoda kuti unorova pakati kumana mari yangu itoripo panze handi mazuva sati takangoteerera hedu tichitongonzwa kuti ndozvavanenge vachitaura saka isusu haku teti tisingatoto
akomana imene ndamuita zvamunoita panze isusu hatichatodi izvozvo isusu tarifoma because jeri tanzwa tabva naro parefu tadhakwa naro. Saka nhumbu dzinenge dzichitorimo zvadzo mukati umu dzinenge dzichitori nemoyo kuti ndikangobuda chete ndikunotangira pandakaperera. Ndo vanhu vanozodzoka here kana kuti zvinofamba sei? Because ndikunatsoona pajeri rangu randatongwa iroro handisi. Ndatoenda vamwe vanhu 4 vatodzoka pajeri irori vachibuda vachienda panze vachirwa 3 months 4 months vachienda panze 3 months 4 months vachienda panze. Vamwe vacho vatoripo pano nanhasi vakatodzoka futi izvezvi. Chine chinyatsoitika chiva modzi zvichida imi ndimo igona kunyatsonzwisisa zvakanaka. Inyaya yekuti vanhu vanenge vajaira kugara kunoku here vakutoona sekumba kana kuti vanhu vekutongoti havasati varifoma zvakakwana. Chinhu chandiri kunyanyotsoona chiri kukanganisa vakomana vacho kana ndichivaona nezvavari nehealth yavo neupenyu hwavo vanhu ivavo handiti ndikunatsoona kuti chinhu chiri kuvakanganisa idombo ravanoti guka rere vari kurova panze rere. Ndikuona kunge ndori kutovatuma kupara mhosva vachitsvaga mari nochopichopi yekuti vanotenga guka kuti varove guka ravo rere. Because kana vari mukati vanenge vachikotana nezveguka ravo iroro saka vachimboedza kutombokanzirwa namaofisa edu eriabwa kuti akomana nyaya yeguka siyana naye kudai nekudai but varingobuda panze vachingokontinya nyaya yeguka yavasi kusiya. Saka ndizvo zvimwe zvinhu zviri kuvatuma kuita sei kupara mhosva. Saka toti here tokumbira topa chikumbiro kuna nambuya nanasekuru kana kuti kubva kuna namajistrate kuti ayo vanhu vanenge vabatwa vaita mhosva idzi zvichiburikidza nenyaya yekutorwa kwezvinodhaka vanofanira kupiwa nguva refu yekuti vagare vachikangamwa upenyu hwepanze hwekuziva kuti ndikabuda ndinoona guka pakadai ndikabuda ndinoona chakati pakadai. Inini zvamai manje ndikutoti dai zvaibvira dai president vachitonzwa shoko randikutaura zuva ranhasi ndikutoti dai iwo munhu weguka handiti atotongerwa zvake upenyu hwese kugara mujeri. Because vana vedu panze apa tinosvika isusu vatoparara nekuda kweguka hatichatozivi because mwana wangu first born yangu ine sofa kuti ane 24 years second born ine 16 ine 12 years ne 2 vana. Saka ndiri kuti vana vari kuparara panze apa neguka. Saka ndiri kuti iye anotengesa guka iyo kana achinge abatwa naiye ari kutenga guka iroro ndiri kutoti vanhu ivavo ngavatongerwe kugara mujeri kana upenyu hwese because hapana kwatiri kuenda neguka. Vanhu vari kuparara panze apa ichokwadi. Takatarisa mataura mukati mune vana venyu vaviri vatoo kumazera ma 24 years vanhu vanenge vakura. Mashoko amukade kuvapa sevana vakura vasina baba vanokwanisa kuvaudza kuti aiwa vanangu garai apa ndimbokurayirai zvichida maererano kana nenyaya dzemaguka idzo dzanetsa nyaya dzemimba dzanyanya kunetsa kunzoko. Mashoko amukade kuvapa ekurudziro vana ava ndekuti kudii? Ndiri kukurudzira kazhinji kune mwana wangu mukomana first born Bernard ndiri kutomukurudzira kuti kana achindinzwa ngaasiyane nenyaya yekuzotera shamwari dzichienda kuguka. Mwana wangu musikana Kirara mukufamba kana nguva dzokufamba kana akabva kuchikoro ngaazive nguva dzokudzokera kumba asawanikwe nekufamba nguva dzisiridzo because kunze kune mabhinya ndo nhauya ndokwanisa kuvasira iyoyo kuti mwana wangu mukomana ngaasaende kuguka kana kutoatemta kurova madrugs panze. Ndoda kukwanisa kusangana naye mwana wangu panze tichionesana naye toronga zveupenyu tiri pamwe chete. Aiwa tinotenda baba nekutipawo maziviro amunoita kana kuti nyaya yakaita kuti muzopinda mujeri muno. Ndatonzwa muchitaura kuti aiwa inini kake chitatu hangu ndiri muno masimu yacho yandazopindira ihombe yerobhari ndakaita zvekupomedzerwa kungonzi aiwa uyu akafanana nemunhu akaita sei akatirobha panyaya yemari dzedu. Aiwa tinongoti zvamakumbira kuti aiwa vana vari kunze dai vasiyana nenyaya dzemutoriro vasiyana nenyaya dzekufamba usiku nekuti kune mabhinya muchizodawo zvakare rubatsiro rwekuti aiwa kana kune vakasununguka vanokwanisawo kutipa zvinhu zvekushandisa muno majeri vakasununguka kuti vaite sei vauye kuzokubatsirai. Chokwadi. Tinotenda. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe baba vandakagara navo pano vari kuti aiwa inini zvejeri ndati aiwa makore angu andasvika iko zvino achada kuti ndirambe ndichingodzoka dzoka kujeri ndichingoramba ndichingotongwa ndichingoita sei. Chandakukumbira ndechekuti ndimbodzokera hangu kumba vana vangu vakura zvekuti ndakufanira kunogara pasi navo ndichivapa kurudziro yekuti aiwa jaya rangu zvawadai watokura mhandara yangu zvawadai watokura upenyu hunofambiswa negwara iri. Ari vasi vari kuti chiri ndirwadza pamhosva yerobhari yandakapara kana kuti yandakapomedzerwa kuti ndive muzuva ranhasi pajeri rebhindura vari kuti aiwa ndakaita zvekupomedzerwa kunzi ndiwe wakapara mhosva iyi. Tinongoti kune avo vari kutiona rambai muchisubscribe muchilike muchikomenda tiri pano paZim News Beat TV Zita ndinonzi Elizabeth Nyagu tinoti chisarai.